Zvinoshamisa kuona hurumende yaMnangagwa kuti yakutorarama nekupema sekutamba sekuseka. Chimbopa funga hama dzangu kuti zvinhu zvaifanira kunge zvichingofamba zvakanaka. Varume ava vakuita zvinhu zvekukumbira. Chimbopa fungai panhu pakadaro. Unoziva ndo panhu patinombotarisa toti varume ava dzakanyatsokwana here, vanonyatsofunga here, kana kuti vakambonyatsobarwa sei, vakazvarwa sei. Unoziva ndakashamisika ndichiona kuti nyika ino yakazara negoridhe. Vanhu vanenge vachibuda vachitorwa mapikicha, vakabata tsama dzemari, vane mari dzinotyisa dzavasingagone kuexplaina kuti vakadziwana kupi tikada kubvunza mibvunzo iri serious. Haana kwaakamboshanda, upenyu hwekungorarama vachingoba chete nekutora. Asi hurumende yedu iri kupemha ichikumbira madonations because vari kuda mibhedha yekuisa kuma-rehabilitation centers. Ko mota dzamuri kutengera mamusicians over $10 million you have spent. Tikatarisa panapa, how many facilities do you need? 63 facilities. 63 facilities idzodzo ngatiti each and every facility muri kuda kuti inge ine mibhedha 200. Munoda mari. Hatizozive type dzacho dzemibhedha dzamuri kuda, but ukatarisa mari yacho inodiwa haina kuwanda zvokuti motikari 1 inogona kutenga mibhedha yakawanda for mafacilities iwayo. But vari kutenga motikari over 10 million vachitengera mamusicians. Mamusicians akatoguta kudhara ndo vanhu vari kuramba vachingotengerwa ivavo. Saka unobvunza mubvunzo kuti saka need yehurumende ndeyei kana hurumende yacho ichiita zvinhu zvakadhakwa zvamatokororo sezvairi kuita izvi. Unozvibvunzawo wega iwewe. Iye zvinezvi hurumende yakurarama nekupema. Kupema ndokumbirawo rubatsiro vanhu Mwari. Ndo hurumende. Social welfare ichagona basa sei kana iyo hurumende ichipema? Kusocial welfare kunei? Hakuna. That is the reason why uchiona kuti muZimbabwe vanhu vari disabled vanotorarama nekufamba mabhazi vachipema, vachitengesa nezvinhu zvakasiyana siyana. Dai kusina vemabhazi vairarama sei? Ika zvinezvi kuri kunzi kune imwe out break yabva kuChina uku. Imi ndimi munowanza kufarira kuenda kuChina, mudi kushota. Muchauya futi nayo out break iyoyo. Vanhu votanga kufa. Muchaita sei kuti munge muchimisa kufa kwevanhu? Kana kuti munge muchimisa kushungurudzika kwevanhu kwakadaro? Ichi chihurumende ndechemanga ichi. Chihurumende ichi ndechemhoro ichi. Hapana zviripo makumbo enyoka. Ike zvinezvi vana chivhayo vanenge vachizviita, varidzi vemari vanenge vachizviita. Hurumende yakachoboka isina kana chainacho. Because mari dziri kuenda mukati memapockets ema individuals. Rongekai vakomana.